8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mona tofuzita kanetsa naye. Zvine basa iri zvibvudza zvakana basa. Kwakuri sei kubasa kuri nhasi? Abo. Sizwa basi. Ndo basa kambe zvinonzi murume shando kufa kwemurume kubuda. Mimi ndiko fry muri padeni. Kutyei. Kutyei zvo. Chizoti. Funge basa kuti kurudiwa munhu. Basa kwenyu? Rudiwa munhu rudiwa kuti ashande. Tutura kanenga rikene sekuru getu. Kusudiwa rume kani. Varume vakakwana uko. Musadaro kani. Kurudiwa mudzimai anobika. Dzimai anobika? Varume vakatowandisa. Manje ndisvikwaniseni. Tuite sei manje? Wadi muningina wako ari kumusha. Mataureni. Ari kudiwa rini munhu? Mande chai. Muse mande? Muso mande afanga kutanga basi. Ndipe ifoni yangu. Alright. Tufuna asimenya wana phone. Phone yawa mizviri inonetsa netsa. Unofonera sekuru. Unofonera sekuru. Ufona sekuru womunhekana ka ini kuti vanenge vari vese kazhinji ndozviziva. Nasi ndisina kumbovheta mu mushi. Hapana. Hapana. Muda kuedza kuti chikwete. Hapana. Idzi namba dzasekuru idzi. Kana zvigoreka ngawatoya sandi. Mainini. Andita kwatumbi isusu vanogona kusina mari yebhazi ka twatumira mari. Atanga wa. Katoshakatata na sekuru mari yavanenge vainayo vanobva dzimudara vadzeze. Vangara nemari. It's all silly process and akasenda somene yakazara kudai. Ndakatomboenda ko kanitengera ningiri. Unoda vevanhu. Chapa zvakaipa naRozi. Uchida vevanhu. Chapa zvakaipa naRozi. Andakudze yakurimo. Haro. Sekuru. Ndivakachongwe. Takufungaika, toziziva. Wadiko. Sekuru, makadi zvenyu. Muzukuru wenyu aripo here? Delay. Tinoti kana mine mari kandaikumbirawo sekuru chikumbiro chandiri kuita kwamuri. Kana mine mari mumupoka $10 yebhazi. Akwire auye kunoku. Akwire mangwana chero asvike kunoku. Awanirwa basa nabamukuru wake. Basa reiro. Kukamani kwabamukuru wacho. Shuwa akangogara purizi asizvonaki kuramba munhu angogara kunoku. Anopedzera kutotsvaka basa rekutsvaka mari futi kunoku. Hazvidi kuti munhu azoramba angotsvaka basa rekutsvaka mari. Iwe Derira! Derira! Manya kuno. Kwa munhu anda kutsvakirwa basa. Haifaniri kugara munhu achitsvaka basa. Apedzera kutsvaka basa rekutsvaka basa. Alright, mukwidze mangwana. Itai kuti foni yake irambe iri on. Ngaichajise usiku wanhasi kuitira kuti mangwana ese paanokwira foni yake irambe iri on tibatane naye. Utaura naye? Hello sisi. Makadiko sisi. Alright, wokuita basa. Alright, handiri kuuya mangwana chaiye endouya. Anouya mangwana haatomborege. Mangwana chaiye ndichisvika sisi. Kubasa ndotouya chaizvo ndandakangogara kuno. Anga akatovhura kamusika pagedhe padoor frame. Shuwa maita basa. Taurai navo. Unotumira mari yebhazi ipapo panhamba dzangu. Obva auya kubasa kwacho mutende pamukuru matsotsi vakaita basa nekumutsvagira basa rekutsvaka basa. Alright sisi. Alright, hadoiona mangwana botumira ipapa taurai navo sekura. Halo. Halo. Vakata sekuru. Haina kukata vanhu varara vakati mafoni. Halo. Mari yapera mufoni mavo. Haiperi mari vanhu kuchi harari inompera mari hando kunobva mai yejuskati. Halo. Mazuva ano kune mabhonasi. Chimboti haruti. Aiwa sekuru yakata foni. Akapawana basa ka.
kurati kuharira kutonoshanda ka ndotonoshanda sekuru apa bhasikoro sekuru akapera matai purizi ngarigadziriswe bhasikoro iri aiwa handogadzirisa sekuru handi first pay yangu chete ndototenga ndototumira mari motenga matai your first pay to come to this bike ani chete ndotouyisa mari mototenga matai chisi yawandibikira tiuya nhasi wondipedzira kumati yako nasima ndotontora mari pedu paunika akumotsa woenda kutauni Get, ndikutobva pameketa pa unokwireta mavheji ndavashaya. Saka chiaje imani? Totongovamira kusvika vadzoka. Unozaini kubva makusenderi mugadheni andakana chandachi. Aiwa Get, unongosimbira chibage chekuti sune zvachakaita. Tinochidya rini? Tasune chevamwe kukura kwachakaita. Saka unofunga kuti achidyiwe ichochi? Tinochidya rini ichochi? Iwe, ikomanda agriculture. Get. Tinotobudisa mabhegi akawanda ipapa. Aiwa Get, chembe chako ichi ndakakudza kuti hachiti udobvoradza nesoti hauchendo basi. Aiwa kana parodi pauri kusakura urapa. Komukweshedu matsotsi akasvika ukapfekwa desa unoti kuti tonyarira pai. Mukwaza matsotsi ani basa ri? Tonyarira pai mudaradza nesoti hamuchendo basi. Asi chakagadzirwa mombe kai? Aiwa munotokundwa nabamuninisi aya. Bamuninisi aya? Bamuninisi aya unogara wakachena. Oh, saka vanochena vari mugadheni. Bamuninisi aya unonga wakatochena hande unobvisa chembe chako ichi. Uze manje. Kuri wega dzikule dzadiko bana. sekuru rambotenderera kumabhawa dzikule pakanzi kwai doro ravharwa doro ravharwa munyika muno dzikule dzaunozitanga kufa ndarakachongwanofa kwanosiya doro vanodi iwe usiya doro anenge ada kusiya doro ndarakachongwa akasama pane muzuva wambomboda sautangwa tenuka dzakadai sonana jaravaza manje dzikabva dzadzika dzikatanga nona doro nona ganya unozari pakagurunga kanobva kwabhanda anotobhinywa mabhinya anamubvira ampera kubva paya auna sinafamba ndafamba kudai so Green Valley mafunga utsi ndaita madhigi ndamonzora kuti madhigi ebasa saka nditoronga zviti papulani saka matoro anere basa racho obviously iwe ndowandogadzirira kuti shamwari zvikangoita tete unozvaonanga muchingogara mizi shamwari kuti makore ese vaoti kana takagara zvaunakatomata zvakuti taura hako wanonoka nonoka cheko ndokwauri kuita aiwa madhindo ari kutoronga kodzikule ati manje inda ndine nyaya yangu diki ndandafona sisi wafona anasisi vari kuharare vakati kwai ndiuye kuharare pane matanga maina sekuru wako aiwa ndodzoka pane zvatoda ngonogadzirisa kudi kubva paya patakaronga madhi izvozvizvi vana sisi vana tete ndovanafuna kutora kuri kuti wofana uinde ndonoya navo because kune kanyaya kadukuduku yadididiepi zvinoda kuenda sekuru ngakuinde kasekuru aiti vanogadzirisa asekuru awakagadzirisa saka ndonogadzira nyaya chirungu pane zvauri watoronga madhiri uda kutonitiza kana usatondisazava wauda kutoninyengera zina basa agona ndiri kufamba ndikutikasa madhiri basi toita madhiri totonga sekuru ndonzaa kutoinda kwete kuti iwe unochida pane zvatoda ngonogadzirisa ini nanasisi zvidikidiki chete zvidikidiki iwe unongobobotawe kwapa mugadzika kapenye mvura pazvinhu zvemagetsi kusvika mvura ikarasika svika uno itomborasika inenge yaraswa nani munongoguma nemistake totenga zvimwe munotenga nekwe makangogara apa landlord vari kuya vari kuda mari yavo landlord vari kuya rini vari kusvika mangwana landlord havanetsi nokuti amai anotaurisa ndinoziva ndoziva tototsvaga rwendo rwokutoenda mangwana azvo hazvibatsire ko vaketa vaniki vachigara pano saka iwo neplanика hapana plan chitomboende kutauni mumbonofamba rwendo rwendo haribatsire ko vakaita vaniki vachigara pano papo manje
Sai chombobude muchombo notsvaga mari yerentu. Apa i3 months tisina kubhadhara. Hey, unotsvaga kutangira kupima. Munotongopinda mutauni ngemo muri kungopindova. Arega mbotira. Hanzi kufa kwomurume kubuda uko. Chisaka chimbonotraya icho. Apa ndina kana kudya. Ameke tocho na vasati vauya. Nani chimbo chinchatuma bamnini seanotasa meke yetu. Mtarisi ngiri nangu. Trouser rangu apa ndione kuti andibudi chopchopere ndione kuti tingaplana zviki. Apa zvinhu zvacho munongokandi. Saka ndeuda kundirongedze futi. Ndenda kubasa ndorongedza ndoita zvese apa uchanti nditoerekana nemumba. Aiwa munotokundwa nabamnini atori smart. Oipfekei? Pese bamnini, pese bamnini. Bamnini, bamboyaita sei? Vari smart. Smart usimbewo. Kana zvatongonetse ngwende munopiwa chingoro apa. Munokwereta chingoro mutopusha muchengese mabhanana zvitori nani. Wakuenderera hanti. Kodingakodi. Wakuenderera. Inini manje geto. Ndichifamba ndakuchipusha chingoro apa nemabhanana. Ko zvakaipipa vanhu otanga kutonditi Barnabas vamundichinja futi zita kubva muna geto vamunditi Barnabas. Ko pane kuswera makagara todya nane. Iwe wadi kunovhura kamusikawo. Ndikatowana mari ndichatovhura kunozvimba muna kana upfu. Hamuna kana chi. Iyo, rega ndinoita plan. Zvamboti zvarambera. Unongomhanya kuti zvinhu zvoramba zvoramba. Unongogara muchingoti maplani but chamunoplana nacho ndopasina manje. Uchaona kuti ndichabuda nene. Hapana kama kahitika mukarina nani. Saka tokuita apa zvirisimbo manje. Nasina kuya nemari. Tinyorera kuti feni zvinhu zvese zvido pamota iyi. Zvese chazvikuita mari. Unyorere izvozvo. Alright. Zvese zvirikudiwa pa. Zvose munyorera one time ndobva ndikutorere. Bepa ndikunyorere. Ndo yanazvo. Uzowati zvinhu zvakashota zvakadidi Alright, arega nditore. Alright makani. Alright. Ndachikumbira kubatsirwa. Batsirwa nini? Nefoni nekuti ndarasika. Pana sisi wangu akafanira kuzonditora munombari. Saka mai ndikutoona kuti kwatovira vasina kuuya. Saka ndachikumbira kuti mungondipowo foni ndofoni. Iwe usitodziwe? Aiwa hakana ndisi. Harare unoiziva? Anditomboiziva. Wabvepi? Ndabva kuGokwe. Gokwe? Harare unoiziva here? Anditomboiziva kutanga kutouya kuno. Ai babo. Saka wangorechaira kubva Gokwe usvika zorasika muno muHarare usingazivi kwari kuenda. Vanga vachi vachandimirira mumbari muno. Dzisa kurongera kupi unovaziva kwavaona? Ndovaziva ndikavaona. Foni hauna? Handina. Changu une foni namba dzavo chete? Ndine foni namba dzavo. Iwe unonzi aniwe? Ndinonzi Delilah. Ani? Delilah. Delilah muno muHarare ka. Hausitodziwe? Yawa kana ndatorasikawo. Sapa wati kuchitekete kupi kwacho newa? Sandura. Kusandura. Iwe unova kuti ukabva mitunhu yese usana munhu anoziva kuno kusana kana foni chaiyo. Foni handina ndandichitogara nasekuru wangu. Wasvika kurunga muno muHarare muno? Ndasvika musenchechi. Ndachimbokumbira vanhu mafoni avo foni yashanga chingoramba saka apa handichazivi ndotokudi. Vakusiyana nhambodya. Svika izvezvi. Saka nhamba dzavo dzokuramba ndichena ndotoseka. Hei. Ipano zuva pasina kudya? Saka ndachimbokumbirawo munobatsirawo. Ndipe nhamba ndibaya inu. Ndikona kuti hondo idzi 0 2 9 3 3 2 1 5. Nazo zikulamba idzi. It's available. Chimbodziswaya. Sweet. It's available. Saka ndoite sei muno mumbari vasingazivi muno muHarare muna nditombozikana kuti ndonanga papi vakanondiwana papi zvekufoni yavo ichiramba muno. Saka hauna kana wamboza kuti ungangosvika kwabatsirikana?
Andina nditongoziva ipo pano ndopanda kusvikira nditomboziva ndona ngepo. Alright, saka alright. Ndikuda kudai so since what you nenzara. Nditika. Ndopata pakuti chini ipo payoke. Imi uri mama chamisa foni yesho pakupera moto kuti wa. Akakotama one game. Magetsi akuna ndoichesa nei? Apo muchizoti mwana akwira auya anotibata papi? Ndochesa nei foni yacho ndochesa nei? Alright. Ndipe kono ndendita basa ndochesa. Kama izvi munhu akwira kumakuseni muzoti kumabhazi ekugoka eito kuruva mwana anakatopinda. Ya wakasvika. Kusaka manyemura ndichesa. Andikangonochaisa chete. Vangofona kutaura ndonovatura. Chitogara munoisa pachaja itori on. Mukurumbidze. Iribo. Aiti zvakaomako mwana. Ngona muona nokubatsira but kuti vanhu manje. Munhu anotobatsirika manje. Ndinofonera nguva mwana ofonera kuti. Hai, ndikona kubatsira zvona. Ndikona kubatsira. Batsira nekoni. Zvefuna zvaramba. Saka ndikuda kuita para mwanasikana nezvodai so. Anzi watoti delita. Watine nzara iwandika. Right. Ndinoda kupinda pana pachishanu. Ndabva panapa ndikutekera sadza. 1. Toenda kumba. Nditika. Aishi. Ndinoda kubatsira. Kumba kwenyu. Kaka uwana ukudya. Uwana ndizama wafoni. Handisi zama wafoni. Ndowa kukuta. Ndozoti ndosvika kwenyu ndorowa nemukadzi wenyu chizuro wamabva naye kumba kwekude upiwi ndichisvika kumba kwenyu. Ndikuita benzi manje kuti ndikutora kuno kurovesa kumba. Sekuru wangu wakanditi ndisaende kudzimba dzevanhu. Aishi. Apa hakusi kuita kugarika uko. Kuda kubatsirwa ndiwe. Ende pamwe hakuna mukadzi akachimboshisa kurova ndiyani. Ndiziti. Ende zvese iwa zvese zviri mumaoko angu inini. Kurova kwako kuti ini kurarama kwako nokuti handi ndabvuma ini kuti ubatsire. Then I will help you nepasipa negorana napo. Batsira nefoni. Zvese zvefoni kudya nepekurara zvapuresa tazoona. Kumba kwenyu ndikuda. Aikazve. Munombare muno mwahara ndika. Ukazobvirigwa musoro wako apa road apa mhina ako. Kana ndichingoinga kuti ndororara. Ndofuma chinda mangwana makuseni. Kana kuti toramba chitry ramba dzacho badzidza itira nyambo dzikaita pakati peusiku. Pane yachinditora kumba kwenyu. Eka, ndizanzi kutaura vachina izvozvo kuti inini dzangobvuma chiri izvozvi. Vanyanya kutora wini. Inzwa mukadzi wangu. Ini handisumboti wakaipa. Kochima. Kana kuti toda kutaura zvokuti tirwisisane. Tofanira kutonzwisisana. Tauraitira chamandibvisira munhu. Kwedera. Tauraitira. Matanga. Makuseni. Ndafumira kuno kumombo. Akamumbo tanga mano afuri mutadza tanga mataura nyaya yenyu. Iro doro kaine. Mira. Ndabva makuseni. Ndabva kuno kofura. Ndikanosiya ng'ombe uko. Uchingosakura. Ndaona anonzani isaura wangu Tobias. Uchingosakura. Munoziva baba tatenda? Inzwa nditaura. Kuzviziva kuti mangwana ndiri kudii? Muri kuenda? Yes. Zvamuri kuenda. Saka ndaitadza here kutanga ndapedza kandima kangu. Toenda kumba sezvo pachiri nenguva kudai so ndopedza kandima kangu. Nezvandiri izvi handinoona zvandiri. Ukoshesa munda iuri kuziva kuti murume ari kuenda mangwana. Aiwa mirai munhu. Mangwana ndofanira kuenda kudhorobha. Handinoona zvandiri. Nguva iri kutofamba ndikuitira kuti pandinozotiwo ndapedza kandima kangu ndizonzwo nguva yangu yakwana. Iwo kana usinganditaridze rudo mukadzi wangu. Rega ndikutaridze. Inzwa rudo runoitwa kwese. Chero nemumunda tosika paya paya. Ndiye wakati nemvura mese naye nepaipese naye kwese naye ndichidonha naye. Apo wandifadza. Presidera ndakakundokuda wanga uri mumunda. Saka unondifungisa aiwa nditaridze ayo yako zveyo yaunosimboita amen. Ndopa apa ezvo. Ndoba ndafunga Rozi aiwa tamba zve. Aiwa Rozina. Mukadzi wangu. Mafarira ndakaita unoziva kuti mukadzi wangu chiri kundirwadza ndechingoti mangwana. Muendo muchiziva kudzoka kwete kuenderatu. Mukadzi wangu toda kutaura chokwadi. Inini hangu ndoziva kuti izvozvo unenge uchitya kuti mukaradi unotorwa neHarare. Hatichikuziva zve. Ndozona dhredhi rako kuzwa nevamwe uzodii. Iyo shamwari unoziva kuti chii? Hande kumba. Wireless yakachaja nhasi hande. Pamwe ndopedza kukuona futi. Iwe usataura.
Watapeza muda. Tichi. Kwa bado bigoro. Tulo basimutra every day zishamba. Ile baba ntori muna nganga tori perfect pana. Muno arare muno. Kwasa ni gogo. Muno shugo buda go. Wonzi bogo. Nemazozi. Woti wagona chi. Wobirwa bega una rero pamwe ameti mune sobiwa zvoita. Iwewe futi wacho kuna unge watotswa izvo vanozati misoro yevanhu chekwa kwese vari kuona masvingo kwese kuri kupiwa misoro iri kuinda South Africa wakuodzera South Africa watenga kombi imwe munhu asingakwiriwe nyaya yakurapa izvi kwati mumba ndatogadzira mumba atiwaridza izvozvi torapa zvebasa rei vachipindi varapa kunisora chii pano handina mukadzi wangozviona unoenda kutaidza wamema pose wazviona handitika ini masofa ogerai asi kutapanaka masofa oita hako tunoedza chichi baba kamuri mani akuna kukava makoporero sone gumbo haikatigadzire kurarapa ende kunongoidza kuda bebe ikandibisire musakuna japureza kusana uchinza japureza kuti chino urongedza bebe ndikuenda kutora izvozvi chokwadi chinotaura ngemangwana rangu ndozokuma chinda mangwana kwakachena tray namba dzacho mangwana right tatopedza wakazantorara tozati wadiita mabhambo egokwe ine ngonetseka waita sekanzi zvizororere muno marari muno mandozodo mabhambo egokwe unofamba achiti pamuda semunhu anoita gokoburekawo mabhazi enye mabhambo zvekuti Mayoki. Yo Mayoki. Wakutorara. Kumazodini. Unoziya? Yaita moto ere. Ndati ndichibadza ndana na message nema missed calls. Ndoba ndafona number dzidzi. Vanenda paya zvanza. Vangori pana mama ichi. Iwo menini? Panamba dzamafona dzacho. Ndiri kubva paya. Ndiri kuona mune imwe missed call. Yangu pipwa. Ndafona beki. Ndivanza uri pano. Ndikati ngachimira ipapo. Ndiri kusvika zvanza ngori pana mama ichi. Kudazo try kudai kuvatsvaga. Can't get. Saka vasi kutobatika. Ndatopererwa. Saka nemba yoki tingaiti sei? Ndaswera nditenderera mutown mese. Nemba yoki. Saka imi amuna kuona zveshuwa. Handikaone. Ndaona ndikaenda uya nawo. Saka tingagara nayo zvichinzi mwana auya arimo apinda mwara ari muno. Vanhu vachivese vane nhamba dzamawedza choma dzitiradzisi hapana kana ari kubatira. Hapana ari muita. Saka toita sei baba yoki? Tingagara tikabika tikadya tikarara shuwa here mwana auya achitendera mutauni imomo. Eno ndatopererwa. Saka toita sei? Bayoki, dzokerai munotsvaka. Ikoko dzokerai munotsvaka pamangozva kuti ndopavangu vari vasvika dzokerai munotsvaka ipapo. Ndakutopenga. Hapana kupenga ndozvandinokutaura. Kutodzokerai hapana chamudya hapana kuvarapisa kuti imi mitodzokerai munotsvaka imi ndakadawamirira futi. Ndotokuudza haisi mhosva. Ndina kutotsvagira futi munhu basa. Kutsvagira basa muchiti kudzungaira kwomunhu kwakuti ndine ndatadzungaira. Musati kuti mwana akadzungaira mani. Tsungairo. Inyaya yekuti mwana kuti foni igare ine moto manini. Ndozvamamuchemisa futi mamutozviziva kuti muda kuti mwana zvakadaro ngaarege kuuya kwacho. Arege kuuya iye auye kudhara. Iye mwana auye kudhara arege kuuya pakuti chii. Ende kuti mutarisa danda nemari nezvautoita izvi. Even akagara panapa togara tinetsana. Tichinetsana hatina chatonesana chose kuti mwana ngaapinde mumba chiti ndozvatirungoda izvi. Iri dzokerai munomutsvaga pamanzwa kuti anga aripo ipapo. Imhosva yangu here? Haisi mhosva yenyu. Saka pamanzwa kuti anga aripo ipapo. Ndindadzungaira. Kudzungaira kwokuti chiko rei? Zvavatenga maini ndavatodzungaira. Chimusha chakavhara. Ndozvatichienda munotsvaga mwana. Ndomutsvaga. Hapana chandobika, hapana chandobika. Udanifambedekera chiti dhiraira. Ndikasati ndopenga. Hazvikana kubasa neni zvichandokura kuti mwana ngaauye. Tauni yakakura shamwana. Saka ndomuka pai. Munandite sei? Ndiye mwana mai wangu ega mwana musikana asara. Kana arasika achaenda kuzebhisi unodetsera. Anozviziva here zvese zvamutaura izvi? Anozviziva here mimi? Iwo vanhu vacho mafonera mundipe nditrai kuvafonera vanhu vacho mubvunze kuti anga ari papi chaipo chaipo. Fona. Imi masvika kumbari kumakure. Chifona. Kubvunza kuti anga ari papi nepapi nepapi. Chifona. Ndofona chino maisa mari here. Ine mari here fona maisa mari. Ndajusa. Fona.
inenge kuramba. Ambaye kupana patombogarwa panapa motoenda munoona kuti mwana ari kupi andingatomboramba ndakagara panapa ndichitadza kuti muchitadza kuenda motoenda munoona kuti mwana ari kupi. Unoziva ndoda kutenda so much. Unoziva kuti the way wakandibata ever since ndichibva kumasvingo ndichikutaura story yangu. Unoziva kuti live unatarisa zvekuitika munyika. Shamari, my certificates in the now you saw them our I know. I have the certificates. Yes, I understand. But andina basa and you understood kuti munhu uyu anokwanisa kunge achita zvinhu zvakati nezvakati. But iwewe uchiona kuti ndichisvikawo muHarare ndoda kutsvaga basa. Handika. Hauna kuda kundisema kana kuda kundisvora. Anoona ukati no Shamari kana usina kokugara chiuya ugare kumba kwangu. Here I am zvese unondiitira makuseni ma-instant porridge ndichingodya. Chicken, fish, nyemba dzandakataura kuti ndoda unondiitira. No, don't worry. Aiwa, dai ndandisina iwewe wada kuti ndizozviitirani. Hati yako uri connected. Staying single wakataura case yako kuti no kugara uri single seizvozvo unoziva ungade une vaparents ako kuBorodha. Dzimba muna dzokusanidha. Wakataura neissue ya step mother yawakaramwira kubva kusvika wabva kumba kwamaigara. Bozi mudhara wako wakataura kuti no ari kunyanyofokasa ari kuda kunyanyoita zvokuti nemukadzi uyu minyowani seems like step mother wako akakupenga. Vandokutaura chokwadi ka. Sha, love is all about sacrifices. Unofanira kusacrifice kumunhu waunongochida because ndozvinotaura love. Ndoda kutaura chokwadi ka. Love yako haina kugumira nekuda kwe-financial blockage. But iwo wakatora sekuti uri unoziva kuti wakanditaridza kuti you are more like a sister, you are more like a mother, you are more like a father. And I would tell you kuti zvawakaita izvi Mwari only God alone. Okay, fine. It's okay. I understand. May God bless you too for me, okay? Thank you so much. Thank you so much. Ndokutaura kuti ndashanda. I know kuti ndichakuitira zvinhu zvausingafungiri. Don't worry. Ndodzoserwa naMwari. Unozati wangu wakangozvininipisa. Isu ndoti kuti ini ndandisina kumba. It's not about kuti hanzi ndakauya kuHarare ndichida kuti nditange zvinhu. I did not even have one place yekuti ndikwanise kuita live kurara. Ukangonditura so. It's okay, don't worry. But unozoti chimondo. Pane chimwe chinhu wani chandisikunzwisisa. Ungoti nini hangu unozoti type yangu. Handisi munhukadzi anongoda kungotaurisa kuti achiparoti so. Handisi munhu anoda kungoropodza unoziva. But unoziva pane chinhu wani chiri kundinetsa. Pane mamwe mafoni calls andisinganzwisisa anongouya kwauri vanhu vachitonga vari kukupopotera. Tell me something. Pane munhu wauine chikwereti naye here kana kuti chanisingadi kuti ndikuona uchisuwa kuti ukwanise kudaira foni utonetseka. Pane here chinhu chiri hidden chaunokwanisa kundiudza? Iwe Shamari, uda kuspoila mood yangu here? Madonna ndangospoila mood. Uda kuspoila mood yangu here? No. Kozvemafoni ko indiri kungotendawo zvinhu zvakanaka zvo. Vanhu vezvikwereti kana vachifona vachibvunza. Then hama dzangu dzononetsa agara kutaura hama dzangu dzinongopopota pafoni. Uno anoti uchadzoka rini kumusha, uno anenge achitaura zvanenge achida kutaura, uno anenge achingotaura. Hama dzangu Shamari. Muri yedu chaichai ine mweya inotoda inonzi deliverance. Tichatoda navamagaya kana vamakandiwa. They talk too much. Ipapo kungobata foni yahama yangu. Vatotanga. Zvikwereti. Kusukira pabhini ka. Pabhini. Kusikwa ndiko kune sindu. Kumana. Right, ida kuita kubasa mwana. Right, mungoramba mchitira ndodzika. Mwoko ufuratira kuita sewe. Sena nazo izona avakudi wewe. Tozvinisa kwa kuitawo. Kubva rini uchokuti namba apa aizazi ukuuya zvimwe zvinhu kaizvi unozoga muchigogorya matambako wasorei pano mumba muri kungorya zvese kukuzwana uchivata pakanaka uchiswera kwangozvigarira hausi kuenda kumunda kunokutera makwenzi zvisiyezvo pana pakasora chii izvo uri kuzvisukira hapana kubvunza mumba muri kungorya washayei uchida chii chimwe hapana zvigaririwo kwasungunukapo ndizve zvangu baseni andiriga asi hakuna kubuda panapa usatya zvako ndiriga panopamba pako
apa anokusungunuka but asorara pakashata zvigaita ndika food everything zviri okay andika saka bo asakula kubuda gate andika gate usabuda unoza usabasa kuona matwazi kuno anditika uona wabiwa kashati kuona ku anditi kwangu bikawo vakufura ringa chitengesa masoseji apa akati gadi nawo wewe gara mumba chita ndika bo sasa matenda mafo Hello? Woman. Maiti atenda, ko chiko naye woman. Unongopopota kuti chiko. Iwe unofa kuti basa rongowani kwa zvokumhanya here. Aiwa man, ndakakuti ndokufonera. Iwe wakwanisi kuzwa mutemo wandotaura here. Ndakati ndini ndinofona. Oh, ndozvawakutofunga. Wasvikirwa nemudzimu here iwe unosadai udai wangu uri padhuze ka ndaikuvhuna nechibhakera ndokutaura ida kuruma wakanganwa chivanga chako chandakakuruma musana ndati ndiri kuuya ndagarisa kupiko kwandagarisa ndekupiko iwe shamari foni inzwa shamari ini ndati ndinofona pamwe ndendiri mubasa tinoshanda about 15 hours a day mamwe hours asara wandii kurarara ndidai kana ndiri kubasa foni inenge yakadzimwa chamari havatombodi disturbance kunda kunyima here mari yachona kana uchida ndokusendera mani waundijairira nai ini kutaura iwe chamari kana uchitaura mbudzi dzakabhadhara kubva pamanyaradzo paya handitika makataura prize yenyu ende tikakupai saka chii chiri kunetsa vapana vemasvingo mukada kundijairira ndokutaura rimwe ndogadza nedemo mbudzi dzakabhadharwazve zveshuwa kumbira ruregerero alright still it's okay chii ndaimohwisisa kuti mari yacho iri papi because ndandatotsamwa ndaida ndine zvidhoma ndaitumira ikoko masvingo. Alright, it's okay. Maita basi. Unondijairira chamani. Kwenda mbudzi dzepamanyaradzo hadzina kubhadharwa. Mbudzi dzepamanyaradzo api? Kutanga ufonera zvimanyaradzo amaita akasoitwa aya. Chamani. Wandoigireiko? Andiyasanga tenga nada kutosvika kumusika naye ndakanganwa mari dedi. Okay, it's okay. Chamani, I miss you so much. Makadizve sekuru. Aiwa stop. Zvakaoma sekuru, vana sisi vakanditsvinyira paya pandaya kuHarare paya, vakandishainira kudzima mafoni avo. Koyo vaigokushainira sei kuvariwo vakakudana? Hando vakakuti uye kuHarare ikoko uzotanga kushanda pabasa. Anoona kuti vanhu vokama chaivo vanenge vachiroya chaiko. Hai, hazvinei. Iwe sachiendako. Sachitaura navo, sachitamba navo. Siyana naupenyu hwavo. Ngaite upenyu hwavo voga. Chete. Saka ndakawana basa riri pandiri kushanda mabhuku. Hai, chandafarira ndechoti wandifonera, wandizoti ugere zvakanaka. Ndakagara zvakanaka chaizvo, handozokutumira house number. Madirection epaugara. Hayo, senda madirection epaugara wondoudza kuti sekuru ndogara pakati zvakanaka izvozvo. Ndokutumirai pamessage. Marara ndingamborashiki ndamunhu mukurusa. Alright. Tumira madirection acho. Mota dzofamba papana pautanga pechirimwa. Ari sei Zuze? Anombosvika here ikoko? Zuze aye pano anogara kuya kuzokutsvaka pana.
Please sekuru musamupe namba dzangu nekuti hakuna kumurungu wangu atombodi izvozvo. Ndichimunza kuti urugare. Haiwa Zuza nditombombi kana namba dzako zvandisi kuere zvinyi. Musamupe zveshuwa nekuti hakuna kwandiri kushanda pari right. Ngagare kumba kwake Zuza namai vake. Handiti iyo zo uri kunzi Zuza wakuita zvemombe hamene ndiri kuita ikoko. Kwake kuningi kwanzi kuti pamanotu. Kumatete 1. Musambompa sekuru please. Ndokumbirawo zvangu. Aiwa handimupi phone namba dzako handiti. Iwe meita basa. Waita basa muzukuru. Senda ipapa pamadirection ndione ndozoona ndokuona sei. Hai zvakanaka. Meita basa. Ndidzokere kugoko ino kwa ndidzokere kugoko ino. Ungabodzokere kugoko ino. Vanhu zvangu zvinotsika mundove chinotsika ndokunorima kunosakura futi. Kana ndinombosakura. Ndambogara zvangu kwakadai zvangu ndichitoona ma-TV aya anenge mafoni. Watogona. Wadandi. Toda kuchekwa chimota chogona kupera ndantore jega ndinyanzoijega. Mwezi kuti aimbe yakagara pasine rimu. Zvondibadza. Basi. Munoona chika. Kana vandakazonzwa maiguru wako kutaura achiti aba. Bona mukoma wako mafambiro vanoita havana kana nguva neni. Saka inini izvozvo mukoma taura sokoda zvakandibata ini. Saka waidaita nguva nayo? Kwete mukoma ndangoti ndingokuudzayo semukoma wangu kuti imimi mafambiro amakuita pana pamaiguru havasi kufara nayo. Saka ndakatati inini mukoma chimbotorayo nguva namaiguru mukoma. Iwewe manje ndiwakuda kutanga undidzidzisa life. Anodzidzisa mwe life iwewe neni ndiani? Ayo ndime mukuru zvedu. Unozi akabhodhoroka. Azvokuti titadzokuwirana panapa. Asi zvinhu zviri right. Imi muri mwana wamai vangu chega. Saka ndime andingatokwanisa kutoudza kuti ini ndakatadza kukoma kana munonditsuka. Zakabhodho umbonatsoondoona here. Mukoma ndiri kukuona ini. Iwewe ndiwakuda kundidzidzisa life. Ndiwakuda kundiudza kuti handina time yekugara ndine mukadzi wangu. Handitambi nemukadzi wangu. Pateti tu unombopinda kuchiona. Kasi pane zvamakuda kuita pana? Munoziva chi mukoma? Ndimi mukoma munofanirwa kutondidzidzisa life, but ndakaona muchinyewa maraini ndotofanirwa kutopindira ipapo. Eka, ndokuti